Masquera say Zimbabwe, welcome to our channels in confessions and deep secrets. Kana kari kutanga huku ya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa karo ka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasmari Zimbabwe. Tabigira inyano rwadza, inyano sirisa, nyaya ye tragic accident niyo yakaitika along Seke Road mu Harare yakasiya yese iri in shock and ichichema pane vanhu 3 vakafira pasport then vamwe 31 vakawanikwa vachikwara zvakanyanyisisa. The accident iyi yaisanganisa makombi maviri muri Zimbabwe. Zvinopera mushe vanhu vakawanda vakabuda vachideedzera kuti pave nemutemo weparoad iri strict munyika muri Zimbabwe. This accident yakaitika paintersection yaSeke Road naSt Patrick Road kuHatfield muHarare, apo Toyota Hiace kombi yaidrivwa naSergeant James Makaranga was stationed at the Police Protection Unit vachigara kuchitungwiza vaka-encroacha mu oncoming traffic lane vakakollida neNissan Caravan muri Zimbabwe. Nissan Caravan irunzi yakatakura vanhu 18 then mota yaSergeant Makaranga yakatakura vanhu 15 muri Zimbabwe pakaitika chiitiko ichochi. Zvinopera mushe zvikunzi pakaitika accident iyi 2 vanhu vakafira pasport then another passenger akafa apa aiendeswa kuSali Mugabe Central Hospital. Inyaya yakarwadza vanhu vazhinji muri Zimbabwe, vanhu vachitaura ivo vachiti mitemo yeparoad inofanira kuita strict. Pane video footage this accident scene yairatidza vanhu vakatrepwa vakakuvara vachichemera rubatsiro yaenda viral pasocial media muri Zimbabwe. Inorwadza inosirisa zvakare zviri kunzi madriver maviri ava kusanganisira police sergeant nethe other driver vakatadza kubuditsa malicense avo pakaitika accident iyi. Pakauya the traffic police officers vachiatenda the scene around 6 hanzi vanga vasina malicense vaidriver vasina malicense muri Zimbabwe. So zvino Sergeant Makaranga vari kuchajwa ne the contravening section 49 of the Criminal Law Codification and Reform Act chapter 923 ye culpable homicide. Varunzi vai overtake a Mazda Bongo van iyo yaitena from St Patrick's Road into Seke Road. Zvino ndipo vakaluza control vakawanikwa vachikollida ne Nissan Caravan yaiuya yanga iri oncoming muri Zimbabwe. Zvimwe mota idzi dzakasangana netsaona idzi runzi dzikatwewa dzikaendeswa pazeta raP Heathcliff traffic for inspection vehicle examination department. The Harare Provincial Police spokesperson Inspector Lagmo Chikanza vakakonfirma accident iyi vachitaura ivo vachiti police confirms death of 3 people and injury of 31 passengers in a road accident along Seke Road. Vakaendera mberi vachitaura ivo vachiti 17 vakakwara vakaendeswa kuchitungwiza hospital, then vamwe 10 vakaendeswa kuSali Mugabe Central Hospital, vamwe 8 vakaendeswa kuParanyatwa Hospital. Vakaendera mberi vachiti ma-investigations ari kukontinua panyaya iyi. In his statement vakataura ivo vachikurudzira mamotorist kuti vave exemplary pavanenge vachidriver muri Zimbabwe, and especially mushure mekunge road dzagadzirwa kudai, major roads agadzirwa kudai nemamwe parts enyika madrivers ngaawanikwe achidriver zvakanaka muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe yakabuda chiripotwa neNew Zimbabwe vachitaura vachiti a tragic road accident when Seke Road in Harare yesterday has left the nation in shock and mourning, with 3 people dead and 31 injured. The accident, which involved 2 commuter omnibuses, has also sparked outrage and calls for the stricter traffic enforcement in the country. The accident occurred at the intersection of Seke Road and St Patrick's Road in Hatfield, Harare, when a Toyota Hiace kombi driven by Sergeant James Makaranga stationed at police protection unit
and living in Chitungwiza, encroached into the oncoming traffic lane and collided head-on with a Nissan Caravan. The Nissan Caravan was driven by Tashinga Chiawa, 22, and had 18 passengers on board. Sergeant Makaranga had 15 passengers in his combi at the time of the accident. The impact of the collision was devastating, leaving 2 passengers dead at the scene. Another passenger died upon admission at Salimugabe Central Hospital. The accident has sparked outrage and calls for stricter traffic enforcement in the country. The video footage of the accident scene showing trapped and injured passengers crying for help has gone viral on social media, highlighting the devastating impact of the crash. Both the police sergeant and other drivers he collided with failed to produce their driver's licenses when traffic police officers attended the scene at 6:45 hours. Sergeant Makaranga, who is being charged with contravening Section 49 of the Criminal Law Codification and Reform Act, Chapter 923, culpable homicide, was overtaking a Mazda Bongo van turning from St. Patrick's Road into Seke Road when he lost control and collided with Chiava's combi. The vehicles involved in the accident were towed to Zetra P at field traffic for inspection by the Vehicle Examination Department. Harare Provincial Police spokesperson Inspector Lakmo Chikanza confirmed the accident, saying police confirms death of 3 people and injury of 31 passengers in the road traffic accident along Seke Road. He added that 17 of the injured were rushed to Chitungwiza Hospital, 10 to Salem Mugabe Central Hospital, and 8 to Parenyatwa Hospital. Investigations are continuing, said Inspector Chikanza. In his statement, Commissioner General of Police implored motorists to be exemplary in their driving conduct after the recent rehabilitation and construction of major roads in Harare and other parts of the country. Zvabudidzwa reZimbabwe tinazomuna seinyaya yetu dzozomunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Baba mahona. Aiwa video ritazotorwa zvine proof. Asikunakirwa mudhara. Vanhu vakawanda handisindega ndiri vanapa. Handitadzi vatora zvinhu zvakadai izvozvo. Guys. Mawani baba, mawani ndine be. Amana mona rikubvira iyi mukutora biti vanada butswa nekusema zadalo mama mota ikutoda kubvira ndese tinoona vechizozvenda kutoa asi muri bisi kutoa